Upenyu hwemuZimbabwe roita kunge madhirama. Hazvina kumira zvakanaka, hama dzadiwa. Tiri kusangana nenyaya pano, MP ari kunzi akabuda muparamende achimhanyiswa, akasimudziranwa gumbo mudenga, ruoko mudenga, mushure mekunge abvunza mubvunzo waakazopiwa mhinduro yaasina kufarira. Ndobva aramba achida kutaradza kusagutsikana nazvo, ndobva patonzi aiwa mashoko aakushandisa haasiriwo. Ndonyaya yatiri kusangana nawo. MP wekuHeathcliff panapa ari kunzi Triple C Agents Gumbo was kicked out of the parliament after there was an acceleration between him and Minister Ziyambi. The honorable member posed a question on when the National Sports Stadium would be ready, but the answer was not satisfactory. He then went on to further inquire for specific project timelines, just like any other project, but the House resorted to attack his choice of language and defended that Zimbabwe cannot borrow at the moment. He was later kicked out of the house. Ndo mashoko ari kutenderera kuti MP akabudiswa muparamende achimhanya mushure mekunge aedza kubvunza mubvunzo waakazotadza kupindurwa zvakanaka. Munova mubvunzo wokuti iye anza haina kumufadza, asi kusamufadza kweanza ane madhimandiro akazoita imwe anza achida kuratidza kutaurawo zvimwewo. Munongoziva zvinongoitika kuti pamwe aibvunzwa wacho akanyanyisa kukosha kudarika vamwe. Inoza ndo maitiro avanongozviita, vanofungidzira kuti mumwe anenge akakosha kudarika mumwe. Ndo madhirama nemafanisi ese anonge achiitika muparamende. Ndo nyaya dzacho dziri kutenderera iko zvino kuti MP akazobudiswa achimhanya. Handizoziviwo, hama dzadiwa, kuti imimiwo kana mazozvinzwawo manzwiro akadai munozvionawo sei, kuti zviri feyawo here kuti munhu akabvunza mubvunzo vakasagutsikana obudiswa achimhanya muparamende. Zvekutaura munazvo ndinozviziva, ndiudzei mucomment section kuitira kuti ikoko kuparamende vakwanise kuzvinzwawo kuti imimi munotiwo kudii nenyaya iyoyo. Kana muchinge mapedza kulaika, mondiudzawo in the comment section.